manhero akanaka vana vaMwari. Amen. Manhero akanaka sangano rakamirira kudzoka kwaKristu. Mwari ngavatiitire zvakanaka, varambe vachidaro. Toda kutenda Mwari nokuimbira kwakanaka kubva kuchechi kwaya. Mwari vakuitirei zvakanaka. Chikomborero kuva namachechi achine upenyu kusvika pakuva nechechi kwaya. Vazhinji vakavengana, machechi kwaya akabhunyika. Vazhinji vakarevana zvikauraya machechi kwaya kwavo. Chero vakada kumutsa hachamutsiki. Asi tinokumbira nyasha dzaMwari dzititungamirire pamazuva akaipa. Musoro watichafamba nawo mukati mamanhero ano unotiwo: Hondo pakati penyu ndeyeyi. Hondo pakati penyu ndeyeyi. Vhunza uri padivi pako kuti hondo pakati penyu ndeyeyi. Mubvunze uri padivi, iti hondo pakati penyu ndeyeyi. Haudei nokuti unovhunzani, nokuti unotova nehondo dzanadzo. Saka iti hondo pakati penyu ndeyeyi. Kana ugere nemurume wako, iti hondo pakati penyu ndeyeyi. Kana ugere nevana vako, iti hondo pakati penyu ndeyeyi. Mukati mamanhero anhasi vadikani, rimwe basa raKristu kwai wakauya kudzosera mweya wavana kumadzibaba avo nemweya wamadzibaba kuvana vavo. Saka hondo pakati pedu ndeyeyi. Ndoda kuti uvhunze euda wekwenyu kuti hondo pakati pedu ndeyeyiko. Ndoda kuti uvhunze mutungamiri wedepartment kuti hondo pakati pedu ndeyeyi. Ndoda kuvhunza church board yekwenyu kuti hondo pakati penyu ndeyeyi. Ndoda kuvhunza madhikoni, hondo pakati penyu as deacons ndeyeyi. Ndoda kuvhunza utungamiri bwose bwesangano, hondo pakati penyu ndeyeyi. Ndoda kuvhunza navafundisi, hondo pakati penyu ndeyeyi. Ndoda kuvhunza mashepherdesses, hondo pakati penyu ndeyeyi. Ndoda kuvhunza vaparidzi, hondo pakati penyu ndeyeyi. Mwari ngavongwe nokuti kudenga kuna Mwari. Mwari vatiitire zvakanaka. Imbomubvunza futi kuti hondo pakati penyu ndeyeyi. Hondo ndeyeyi iri pakati pedu. Mwari vatiitire nyasha. Ike zvino hondo iri pose pose. Ndaiwa shoko raMwari richiti mazuva okupedzisira muchava zveguru rehondo. Ndaifunga kuda ndeyeUkraine neRussia chete. Ndaifunga kuda kuti kutubvurana kuri kuita vana China nanaAmerica vari kungotukana vachitsvaga hondo. Ndaifunga kuti hondo idzi ndeyechimurenga yakapfuura, asi hondo iyi ndiri kuiona nemuchechi. Saka ndatini hondo pakati pedu ndeyeyi kana tiri vanhu vanodakira kumusha. Ndabatikana masikati chose nesemoni yamasikati kana mama akateerera. Pari dangerous paya, pakatoipa zvokurevesa. Mapawe vana vaMwari, kana tapahwisisa hondo dzose dzichabviswa pakati pedu. Mamuchizviziva here kuti hondo iripo chero pakati pevaimbi? Pakati pevaimbi si chaipo chaipo, havawirirani. Director weThoniyo unovenga director mazizita inde yechirungu weAthilon. weAthilon hadi kuona weHwawa, weHwawa hadi kuona weRichmond. Wose hapana peace. Ipo pano pari kutsikanwa konzi. Ndati hondo pakati pedu ndeyeyi.
nokuti tinofana kuinda kumusha, tinofana patime yatofana kuva ne-oneness. Amapawa ere vana vaMwari vanoti Miriamu vambuka kwizi chinotsenura rumbo. Amapawisisa ere chinotsenura rumbo vakaimba pamwe chete in unison. Patime inofana kubatana vanhu ndeino yatiri ino. Kana pane time inofana kubatarana ma-departmental leaders, ndo time yatiri. But Satan unomeka sure church body inenge yakatoteyanwa vanotoinda vatomudzana kuti muinde dini rangu toda kundorova takadai tigobuda takadai. Gwendo runotinomisa pakona mubhodhi. Rimwe basa rebhodhi harisi rokugara madhari, nderekufambiswa kwevhangeri. Amen. Mapawa ere vana vaMwari. Rekwedu bhodhi rinongogara kana paita wapomba, kana gore rikapera pasina vaita udzinga, harina nguva yekugara. Hondo pakati pedu ndeyeyi. Pane guyo kwandinoda. Unfortunately gwaguri muhymn book chihymn now old one guna mashoko anobata. Ndoona sokuti mazuva atakaruimba it was too early for us to sing that song. Mazuva atiri kufanira kuruimba ndeano. Ndoda kuti masavadha ekare tidetserane kuimba guyo igogo tichifunga mashoko. Vasina kuita mukana vadoko vedare nokuruona nokuruverenga vachiruimba. Ndoda kungoti mutevere muchiteerera mashoko nokuti guyo gwanga gwakasimba. I wish panguva idzodzo denda iva nehwikwaro tingadai kungomuka ndiri muimbivo ugu tingadai takarutransfer kubva kuold small hymn takariisa muhymn yetinayeke zvino nokuti guyo gwenguva. Guyo gundingatiimbe rwiyo runotivadza. Handite ngatiimbe rwiyo rwo runotifadza nguva shoma toenda kumusha. Tsitsi dzaMwari dzinotisimbisisa tinoenda kumusha zvino. Tinoendayo tinoenda kumusha. Tichasangana madambudzo apera nguva shoma tinoendayo. Ngatiite basa tinokwanisa nguva shoma toenda kumusha. Usiku wapera musi unosvika tinoenda kumusha zvino. Tinoendayo kumusha. Tichasangana madambudzo apera nguva shoma tinoendayo. Ngatinamatei. Tinokutendai Mwari munguva yemanherano nokuti nguva shoma tinoenda kumusha. Shoko renyu rati kubva kumuimbi ngatiite basa iro tinokwanisa nokuti nguva shoma tinoenda kumusha. Tsitsi dzenyu imi Mwari ndo dzichatisimbisisa nokuti tinoenda kumusha zvino. Chivai nesu mukati mamadekwanani. Nyasha dzenyu dzive pakati pedu kubva zvino nokusingaperi. Amen. Amen. Hondo pakati pedu ndeyeyi. Verenga vhesi yedu yokutanga.
Hosea chapter 8 verse 7. Verse 7. Nokuti vanodzvara mhepo vachacheka champupuri, vachakohwa champupuri, havane zviyo pamunda. patoshata kana padai. Dzokorora verse 7. Yes. Nokuti vanodzvara mhepo vachacheka champupuri. Handisi kuti tapabata, handisi kuti tapabata zvakanaka here, nokuti vanodzvara mhepo havangakohwi chinhu, vachacheka champupuri. Kunoti ukakavira mhepo unoitora in double portion, kana yovuya kudzoki mhepo kunodzoka champupuri. Vanodzvara mhepo vachakohwa champupuri. You can be a deacon in the church of God for 7 years. Uchidzvara mhepo uchakohwa champupuri. You can be an elder of the church for 15 years. Kana wadzvara mhepo uchakohwa champupuri. You can be a preacher for 30 years. Kana wakadzvara mhepo uchakohwa champupuri. Amen. Wakavira mhepo uchakohwa champupuri. Kavira zvenyu mhepo majaya, asi champupuri muchakohwa. Chikanzi wadzvara mhepo unokohwa champupuri. Mana pavhesi inotevera. Verse 7. Yes. Nokuti vanodzvara mhepo vachacheka champupuri, havana zviyo pamunda. Itoenda pavhesi inotevera. All right. 1 Peter chapter 2 verse 1 na verse 2. Verse ya 1 na 2. 1 Peter chapter 1 verse 1 na 2. Ngaindisvikepo. Chapter 2. Vanodzvara mhepo vanokohwa champupuri. Yes. Verse chapter 2 verse 1 na 2. Naizvozvo rashai zvakaipa zvose nokunyengera kwose. Nemhaka yekuti vanodzvara mhepo vachakohwa champupuri, naizvozvo rashai zvakaipa zvose nokunyengera kwose namanomano. Oda kuti utevere uchiita pane makoma. Handitika verengai vhesi. Naizvozvo rashai zvakaipa zvose, naizvozvo rashai zvakaipa zvose nokunyengera kwose nokunyengera namanomano. Kunyengera mozvati kudiko? Kunyengera kuita so izvo hausi. Mapoise so mukristu iwe usiri muinai, usiri mukristu. Zvikanzi naizvozvo kana vachadzvara mhepo vachikohwa champupuri, bvisai zvakaipa zvose. 1. Number 2, bvisai hypocrisy. Amapaweza vana vaMwari. Amen. Zvikai 3 chi namanomano. Nemanomano seunoda iwe usingadi. Zvikai kudii? Negodo. Negodo pakati penyu. Ndatini hondo iri pakati penyu ndeyeyi. Bvisai zvose izvi. Negodo pakati pani, negodo pakati penyu. Zvikai chimwe chii? Nokuchera kwose. Nokuchera kwose. Yes. Zvikai kudii? Savacheche vachangoberekwa. Savacheche vachangoberekwa. Pangai mukaka womweya. Pangai mukaka womweya. Usina kushatiswa. Usina kutomboshatiswa. Kuti mukure nawo. Kuti mukudzwe nawo. Mugoponeswa. Mugoponeswa. Zvikaitai sevacheche vasina vachangoberekwa. Mupange mukaka womweya kuti ukukudzei tive vakakura pamweya. Mapawere vana vaMwari. Amen. Zvikaipangai mukaka wechinyinai womweya. Kana wapanga mukaka womweya hauna nguva yekufunga kuita erida zvekutoita mutsimba. Basa rako nguva huru kufunga pamusoro pezvemweya. Haugoni kuita matsurundundu pachechi, kuwanikwa uri pahondo yemafactional fight mukati mechechi yaMwari. Iwe
iwe uri pakupanga mukaka womweya, nokuti kana wapanga mukaka womweya ukamwa pamukaka womweya unokura pamweya. Pavanogwirana maofisi iwe unenge uchifamba nevhangeri raMwari, pavanogwirana zvigaro iwe une uchipanga mukaka womweya. Zvikaina izvozvo bvisai kunyengera kwose. Mamchiziva kuti vanhu vanoteyana kuroyana chake vachiroyana chigaro chedistrict health, district chairperson muchechi unochifira iwe hauna kumbozvita kuti mavakuenda kumaelections edistrict munototsvaga vamwe unoita chicaucus meeting navo uchidetserana kuti uvataridze kuti uri right. Hapana unosara akachena kuzvikwako. Pangai mukaka womweya. Amen. Mwari ngavatibetsere. Kana chechi ikapanga mukaka womweya, hondo dzose pakati pedu dzinobviswa. Mamchizviziva here izvezvi kuti pane madhokas leader asingatotaudzani, vakatomakana chaiko. Mamchizviziva here pane vasingatodi kusapota district docas leader kwedu zviri koko, nokuti pakaiswa munhu watati singani. Inyaya yezvinhu zvinoitwa navanhu vasina kupanga mukaka womweya. Kana tava naMwari, mumwe unotenda kuti mumwe unondipfuura pakunaka. Pane guyo gumwe, kana wapinda mukombi chero ukati ndiri musawadha cheve haivhari, chero kati ndiri musavadha vedu wendiri muparidzi weshoko raMwari, musangoridza nezvimwe tiri muno. Vanongoti imi vharai kanakisa ma-earphones. Unfortunately ndandisina ma-earphones, saka pakarobwa guyo. Handi vechirungu vane statement yokutivo takambozvidzidziswa naticha veEnglish zvinakazvibata vachitiudza nyaya yekuti rambai muri pamabhuku. Ndobva vati mwanangu, charumbira mwanangu, by beholding you will become changed. Amen. Mapauzisai. Unfortunately beholding yacho yakanetsa, nokuti wati waitarira kudai hapana zvokuita beholding, hazvinzwisisiki. Mamwe mavara acho aripo umagoni, saka beholding yacho yakanetsa ipapo. Saka ndiri kuti ini ndichibva ndiri mubhazi pakaridzwa guyo ndichibva paBeit Bridge, ndaitobva kuairport ipapo ndiri mumweya, tabhabhatidzazve ndokufamba gwendo tichisumuka muBeit Bridge. Handizivi zvaireva song iyi kumuimbi kuna driver, nokuti wakanga akaibaira paripiti, ndobva yaramba ichingodzokorora. And by beholding you become changed. Ichitanga kurira ndakati haisiya sabata tevanhu vezvivi, asi mashoko aimba akanamira mumusoro. Ndichida ndisingadi ndakaburuka ndikangosvika kumba ndichingoimba mashoko iwawo pabackyard apa pemaindi yangu apa paingoimba amapawaere waimba guyo. Handisi kuti muimbi ndiani, achiimba guyo gwake achiti ndakakutadziravo kuramba kuterera, ndakakutadziravo baba ndabvuma wani Jesu. Kangamwiro kangamwiro kangamwiro, funga uchibuda muBeit Bridge. Kangamwiro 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 baba vangu, akangamwiro kangamwiro. Muripoisei yakadzokorokwa, ndakapedzisira ndofunga ndikati pakaipapa mashoko emuchinda hana kumira zvakanaka. This person
uri kuzviwisira pamberi paMwari unoti ndakakutadziravo Baba, ndabvuma wani Jesu, ndinoda kangamiro pamberi penyu. Kangamiro, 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 kangamiro. Ende moza zvakaitika ipapo kuti iri guwa redu tiritoga ndakatsamwira mumwe munhu wakanditsamisa. Saka zvaita sokuti pana kangamwiro vairamba vachiwedzera kudzokorora. Kangamwiro, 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 kangamwiro Ishe wangu. Ndikati washawa gumwe guyo here nokuti type yemunhu yaisi kuregerera. Saka kana uramba chingodzokora kangamwiro ndowakundopera magitari acho opera obaya otanga kusvika tadarika parutenga, kusvika tadarika pangundu, kusvika tapinda mumasvingo, tava kuinda ndaida kunomurukira mutauni. Ndakafamba kubva paizvo ndokundomira pedo nadhiraivha ndikati nai bhuti, ndianiko wamakatadzira? Kana makatadzira Mwari, I am also praying with you. He should forgive you. From birth to birth until masvingo achimba gyoko kutadzira Mwari apasikadhiri paside but wakarangarira kutadzira Mwari. The church of God is full of hypocrisy. We don't repent. It's full of hypocrisy. We don't repent. Hatitendi kuti ndakatadza. Pakaita nyaya pakati pangu newe, I always blame you. She always right. Dzimwe enga dzatinadzo right now hazvirevi kuti takatadzikwa susu, but takatadzira vanhu. Tikagona kumanipulata mind, tikamukurira pamwe nemhaka yekuti murombo, pamwe nemhaka yekuti une nguva imadzu yakusavata. Ini ndinochinja gogo sebhuku, ndichichinja nenguvo. Handina kutenda kuvaambura Hondo pakati penyu ndeyeyi. Kana chidhakwa chakabva mubheiti bheiti chichibudza Mwari kuti ndakakutadzira, ndakamutarira achidhiraivha so waingodai musoro wake akanyarara akatarira kwaanoenda. Chero waiti dhiraivha maningi wakanga asingatauri naye, kana aitotaura waingomuongoti kangamwiro, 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 kangamwiro. Wotora skati yake kangamwiro, kangamwiro, kangamwiro Ishe wangu, kuchinja mapatani ebhazi rake kangamwiro, achinda zvakanaka. But pane munhu uri pano wakaita dhayari remapermanent enemies. Chidhakwa chiri ndakakutadzira. One day pacross Jesu acharembera ava pamadying hours panowanikwa rimwe dzenga rakanga rakarovekwa naye rinoti nirangarirei kana mopinda muparadhiso. Jesu unori paassurance unoti nhasi ndichava newe muparadhiso. Shoko raMwari roti nhasi kana wanzwa inzwi raShe usaziomesa moyo wako. Time yokuita repent and sanctify our souls mukati memavoko aMwari is now. Amapawa here vana vaMwari, tinofanira kugwa nomuviri
kuti tigadzire kuponeswa. I am sure pane vanhu vamwe vasingadikiki unotostrive kuti umude munhu iye unostrive kuti umuvenge notraya panogona napo kuti umeke sure kunyatsa kumuvenga. Ukaona wasongana netype yakadai iti udza Mwari tenzi kozowarini handitenderi kupinda mumafaisi asi ndinobvunza tenzi kuti kozovarini musati mabuya. Moyo yedu yaneta nokuita hold on takakumirirai amapawisere vana vaMwari. Ndati varipo vanhu vasingadikiki, varipo vanhu vasingaregerereki, asi denga rokona here nokuti Satani ucharamba achindifaka pressure. Satani ucharamba achindifaka pressure. Haafaniri kuregerera uyu, denga hafaniri kupinda uyu. Uchibva pane chimwe murwa chimwe chimbishi chinomutsa nyaya dzegore rapera. Faki pressure kudenga uyu hangaindi. Fakai pressure to an extent yokuita ma-enemies ari ma-elders. Buddhi first elder, second elder, third elder vavengi. Hondo pakati pedu ndeyeyi. Mamuchizviziva, makambozvifunga here kuti kana Mwari vakatenda kuuya tichiri vapenyu, iyoyi ndo timu yatichasimbisana nacho tiri parwendo, ndo timu yatichamira nayo kana tikadzingirirwa mukati memalocations, tikaenda mumasango ukakaruka uri mubako nomuvengi, wodanidzira here kuti mubakwe rugare runofanira kutanga nhasi. Hondo pakati pedu ndeyeyi. And the Satan will try by all means to make sure kuti hapana rugare pakati pedu. Kana pane chimwe chinhu chakamaka ikezvino muchato, hondo pamuchato makomo. Saka ukaona vangonyanya kunetsa mai vaya elder, anetsa murovora wangu, imi munongotarira mopinda zvenyu mutoilet moti kangamwiro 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 ishe wangu mobuda inosara ichiimba iri kuku muri paisei nokuti toda kuponeswa. Gwendo gotopinda samakristu haruchadi mafidha amapawere fidha chii ziguku rinongoraramira kurya. Kana uchida kuti rinyatso kukombodza riisire mwenje, kana pachingova nelaiti chete ziguku iri hariregi kurya, harivati chero usiku, rinenge richingorya kusvika rotsika neniti risingachagoni kufamba nokudya chete. Ndati gwendo gwechikristu gotoinda hakuchadi mafidha, asingani a little squeeze anoti ukangoresha kubata rafunika. God is looking for those who have a strong heart, vanogona kusenga zvinorema, vachigona kureleasa pressure, those who can forgive kuti vaponeswe. Fidha ripabudi, broila ripabudi, aripabudi apa ndati gwendo gotoinda gokutendi kune muchinda wakafa zvinogwadza kusvika pano umwe muchudha wakaimbwa napo umataviri akati mumwe muchudha une mwoyo wakaoma sedombo wakakwatura chitsinepama iye Jesu akati kana ndareva zvakaipa pupuratiwe, kana
ndareva zvakanaka kondiroverei haana kuita give up. Jesu atotevera haiti give up zvemagama unoita nharo nemuchinjikwa. Jesu unorembera vanopedza unoti avona kuti aiwa nguva yandopera unoti baba gamuchirai mweya amapawisisa here. Jesu unozorora wakatendera kufa pamusana pako neni konzi wakatisiyira makwara kuti isu tigofamba sezvaakafamba. Ukatarira Jesu zvaakaita, ini ndofarira maitiro akaita Jesu. Mapawa ere vana vaMwari, dzimba dzavafumi dzaiva pokuti aberekwe, asi unotsvaka imba yomuvezi kundosvagwamo. Unoti aberekwa mumuvezi, chibasa chaakagona chamavoko kutanga kudzidzira kuveza zvituro. Kana Josefa aifamba achitengesa, naJesu chaifamba chakazenga zvituro. Ndikuona zvakanaka. Jesu akatarira itinerary zvaizikamwa nenyika yose kuti Jesu hatangi ministry yake ike zvino. Uchapinda mutembere 12 years, asi nyaya yake ichatanga pa 28, inotopera pa 31. But pa process yemakora Jesu uri kutirwira munhamo. Wakanga navabereki vasina zvinhu, vakanga vachitotambudzikavo. Saka kana iwe ungawiswa nenhamo, ko Jesu akasevhaivha sei? Ezesevhi ari murombo, asi akasevhaivha zvakanaka. Zvinotipa tariro kuvarombo kuti tinopabuda. Ndobva wopedza wenda zvake, ndobva wotendera kuti vana Jobhu vavepo. Paiva navarume vakaita sana Jobhu, varume vakanga vane zvinhu zvavo, pasi pose panapana munhu uchazviita. Job was rich, Abraham was rich. Amapawisari vana vaMwari, naivavo vose vakagona kubata the pillars of the gospel, vakamira. Job akakwaturigwa zvose. Ndakabva mudumbu mamai ndisina chinhu, ndichadzokera ndisina chinhu. Mandiziva here kuti Job wakashunywa murume uya. Ndawafoni yadanzigwa kuti pane varasha, pamwe pane dzenga ratotora. Mapawisisa here ndemamwe machallenges atinosongana nawo tiri panzira. Sandi vose vatinovona savanhu, mamwe madhimoni akatotumba kuti agare pakati pedu pamusasa, avhiringe kutenda kwedu. Usarashwa kudenga nokuda kwefoni. Pari zvino imboteerera shoko raMwari, nokuti vana Jobhu vakakwaturirwa zvose. Akati pakupedzisira, ndakabva mudumbu ramai vangu ndisina chandinacho, ndinodzokerazve ndisina chandinacho. Varume vaya vanorepresenta those vari rich panguva yatiri kurarama. Torai manotsi pana Abraham. Abraham wangasinganetsani navanhu, vafudzi vavo vashupana. Unopuwa ripoti yokuti vafudzi vanoti vava neproblem, tiri kunetsana zuva nezuva kumafumo. Abrahamu unoti aiwa, isu hatifaniri kukonana Loti nokuti tiri hama. Ndoda kuti usarudze kwaunoda, pawasiya ndokwandichaenda. Uniqueness mumunhu une ufumbi. Kanda ndirini zvimwevo Mwari unotonyima. Woti raramai nemahandouts, kapuwa $100. Munoona kunaka kwaMwari? Ndinofugama ndoti baba vedu vari kudenga $100.
ndapuwa nemunhu wenyu muropafadzei hamba pauzisaye mwari wakatoona kuti zvakanaka zvakanero mapawere vana vamwari that Abraham was filthily rich but wakarepresenta mwari mufumi kudaro. Satamba nemunhu unotangoona varume vanofamba oti torai mhuru yakakodzwa kuti varume ava vari iwe uchiramba nomusungusungu une dovi kuti vanhu vapuwe vari. Asi Abrahamu zvatisina munonokeri iwe uchitonyima zvausina siri pasi rine waya uchinyima mura chairo risinganisetiraisa pakurima kungwamunganidza fu wambayira shisha mwari woropafadza rotandavara romunisa vana rotsemudza kana radero hauchabatiki. It's like test yamabuda enywi handizivi kuti what's going on nevhu racho because type yangu manje anoti ukati bam anoti pfumbu pakati chatobatiki. Saka mwari unoti mboramba wakadaro kana wava board chabuya mapawizisa ukutsikani nezvaunazvo mamchizai kuno munhu woti akapuwa $10 nodeva vati pa50 not thankful havasi grateful. Asi vana Abrahamu vakarepresenta rudzi kwevafumi vose ane humility yose. He was humble to an extent yokuti mwana womukoma wake waigona kungodzvanyirira wakati chiuya mupfana uya asina kumuvenga without any grudge, but he needed Lot to have a peace of mind pasina kumutsikirira. Ndobva tichitendeka kwaunoda kuita pawasiya ndokwandichaenda Lot ndobva dzatarira Abraham dzakamira ipapo nokuti raiziva kuti kuropafadza ndokwamwari. Chero ndikaiswa padry land with God it shall be reached. Namwari zvikaitika. Saka Loti ndokutarira nemeso apa murombo asi Abrahamu unotokwashamo pana Abrahamu ipapo ndosaka akanga asina painzi pake wakanga achirarama paufumi hwaAbrahamu akatenga kumupa ufumi zving'ombe zviya zvaakabetserwa naAbrahamu ndozvaangaodadira Abrahamu nazvo. Vasingameso kusasvoda kuna vanhu vasingasvodi vasina ganda pameso. Kana ndandirini Loti ndaiti aiwa mudhara tingaderere piga mudhara one love zvatodini zvatopera haiya inge isiri nyaya yekuparadzana mudhara tatabva kure. Mungadai makandisiya kumunda yamadzidza asi vakati my brother has been buried. Handigoni kusiya mwana wandakarumurikwa ndinomutora ave pavana vangu ndoenda naye zvakadero. Ndoda kutaura nemi vafumi vana vemadzikoma enyu varipi? Where are the children of your brothers? What have you done for their safety? Nokuti Abraham cared for the children of his brothers. Chicha makaita kuvana ava. You have resources. Pane unoto vako kumushako une njera dzekuchikoro but kokuinda hachina nokuti mufumo wedzinza does not care. Hondo iri pakati penyu nemukama ino ndeyeyi. Abraham ndokutora is a good example kuvanhu vane zvinhu. Waitova ne-extended family right under his house. Iwe what type of a rich person unotya Mwari unongova nevako chete hauna ene extended family
who are in need. Yenetshani yakho papa. Wabarega sei. Is it the wife that you have married? Regai nditaure neni vasikana. Hakuna denga ratinopinda. Kana pane pataifana kuisa our input. Tikavharira mikana. Kune vanofanira kubetsegwa. Mwari ngavakudzikinure. Nokuti denga hakuna. Kana wanga une dzakakwana. Kana baba wasipo pane ngosvika uti sinyoroka. Fungwa yangu ndekuti ndaenda kumusha. Hazvinaki, ndakazvifunga zvangu ndivete. Usati ndakaparidzikwa. Ndakazvifunga ndivete kuti tete esivaya life yavo iri kuenda kupi. Ko uyu mwana tawanda wabamunini George. Life yake iri kumboenda kupi. Tadini watambowana chimwe chinhu chatingavaitira. At least vanogona kubatsirikawo mangwana than kuti varambe vachiva mabeggars to us. Abrahamu wakaguruma Loti. Ng'ombe dzaAbrahamu nedzaloti dzadzotonetsana pamafu. Unofunga kuti wakadziwa nepi? Kana mudhara waLoti aiva neng'ombe because kaiva katoko kaka dzingadai dzakaginya pfugwa kudhara namudhara Abrahamu, but wakachengeta zvinhu zvevana kusvika mwana ogona kuti ane pfuma yake. Pane vanhu vane ufumi nhasi hwavakagreba from the late brothers pamwe chete nemudzimai wako, asi hamusi kutarira vana vomushakabvu. Soita semakaberekwa makazvibata. He has benefited from the bereaved. Wauya pano oimba kunonaka kwosenda kuda kumusha. Ndati pakati pedu vadikani pane vana vakaitigwa mfenes pakafa vabereki vavo vakatorengwa everything that belongs to them. You are angry. Kangamwiro, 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 kangamwiro. Nokuti kudenga kunofana kuindwa. Ndati makatsama. Nokuti gore rakafa murume wenyu baba munini Timothy vakamanipulata estate yemurume wenyu vakatenga lawyer. You benefited nothing. Nandasi you are angry. Nevana vako havana kutozodzidza. Wakavabudza zvakaitwa navabandi. Havadi chero kuti makadii babandi. Kangamwiro, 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 kangamwiro. Toda kuenda kumusha. Mazuva okuchengeta Hondo akapera. Nokuti usiku hunouya mapawara vana vaMwari. Amen. Kana ndandirini ndaiti zviri nani ndiregerere munhu uyu kuti ndive pakati pevachaponeswa pakundopfuta pamwe naye, nokuti zvaakapamba akafa asina kuzvidzosa. Hapana denga pamuri yeye. Muri pano vakomana makaita dare renhema, vanun'una venyu vafa mukashandisa authority yedzinza mukauraya ng'ombe yaivaforosa padanga romunun'una wenyu. You destroyed everything kuita sokuti kuda kuuraya parufu. Mukadzi kuti dema chibata henyu chinzombe konde hachipani vanhu, hachipani vanhu. Nun'una wasiya une vana vadoko vachada kurarama nokukura. Iwe danga rako rakasara but uri kugombera pang'ombe. Mbini dzasiwa nomunun'una, a heartless end.
Where Papa you lead the church of God? Where do you think you are leading that church? But iripo chirika dzine bitterness. Zvakaitika ng'ombe dzikapera. Vakatoti vanhu havakwani muraya imbiri. Right inside your eyes. You are angry with a bitterness. Mukati mamanero anhasi. Kangamwiro, kangamwiro. Kangamwiro, kangamwiro. Kangamwiro, kangamwiro. Kangamwiro. Apa shoko raMwari roti chii chingatiparadzanisa norudo rwaMwari? Pane vakatsamwa. Murume wake hana kuvimbika mumuchato. Unoti ndakawanikwa ndiri mhandara. Ndakaziva murume umwe kusvika pano. Ndikazvara vana vangu nomurume uyu umwe. Muviri wangu hauna kumboshamira umwe murume. But my Gwedede, I am angry with this husband of mine. He infected me with HIV. I am positive. Taking the air of it day and out. Kusvika ndafa. Church isina kugwana munhu waMwari. I have a son and a daughter. Vandakazvara during the process. They are also positive. And you tell me to forgive this man. My kangamwiro, kangamwiro. Kangam. Nokuti mazuva akaipa. Toda kita kumba. Ngatiimbe rwiyo runotifadza kuvacho toenda kumusha tsitsi Mwari dzinotisimbisisa tinoenda kumusha zvino tinoendayo kunoindwa chokwadi uko kunoindwa chimwe chezvinhu chandodira kuenda kudenga indongoda pachabviswa force of gravity. Panonzi force of gravity chabviswa ndoti ndichikwira mudenga handichadzokeri pasi ndotandavara ndiri mumhepo ndovata nesaidhi ndiri mumhepo tichikwira tichiinda. Tsitsi dzaMwari dzinotisimbisisa. Hapana chikonzero chinofanira kutikonesa kuenda kumusha. Kana iri nyaya yekuregerera Hondo pakati penyu ndeyeyi. Pane vana vari angry. They were born HIV positive. It's very hard for them to disclose status yavo kuti vamudze vamwe kuti ndo zvavari. Vane mavanga pasina mhaka. Asi kudenga kuna Mwari. You are angry with your father. You might be angry with your mother. Asi mukati mamanheru anhasi usaita mufakos education gweHarare. Kangamwiro, kangamwiro. Kangamwiro, kangamwiro. Muri kuvaisara vana vaMwari. Inda pavhesi inotevera. Numeri chapter 27. Pana Numeri chapter 27. Verse 12 kusvika pana verse 23. Hondo yenyu ndeyeyi. Zvinonje imbo ipapa pakaipapa. Musoro uripo unoti kuti Joshua muteveri waMozisi. Mapauheri vana vaMwari. Kana pane chichakonesa vazhinji kuinda kudenga chimiro chatava kuverenga ichi. Hondo pakati pedu ndeyeyi. Iyi hondo inogona kusvika kuGC. Iyi hondo is a syndrome inogona kurova Central Zimbabwe Conference. Iyi hondo is a syndrome inogona kurova even union. North Zimbabwe Conference can be affected up. Don't have the qualities of leadership of Moses. Ndoma qualities evanhu vachagona kuleader vanhu vaMwari mudesert. Amen. Saka pana pakwai Joshua muteveri waMozisi
zikaikuniverenga vhesi. Zvino Jehovha wakati kuna Moses, kwira pagomo iri reAbharimu, uone nyika yandakapa vana vaIsraeri. Ipapo kana waiona iwe, newewo uchasonganiswa na vanhu vako. Amen. That these were the painful hours of Moses. Dzaifandira kusongana nadzo. Dai akanga asina trust Mwari. Wakashandisa statement yokuti when you trust God, you trust the outcome. Mapawere vana vaMwari. Saka Moses unonzi kwira indakati ini Mwari ka kana ndandirini ndaiti nzokujairi banandi munozvidza here pfuma yemunyoro bwangu nokuti chamanikwedzera panochi kuti mundibvudza kuti vona saupindi ndosaka bhaibheri richiti hakuna munhu munyoro uchawanikwa pasi pezuva unokunda murume uyu. Amapawere vana vaMwari. Ini Moses ndoda kumbondomubata ruoko ndiwe kuti ndimubvunze kuti wakanga wakagadzigwa nevhu here kana wakanga uri fotokopi yaKristu, nokuti haunganditi stupidika kundikwidza pamusoro pegomo euta kungoinda kundondibudza kuti haupindi. Taimboudzana tiri tu zvikaikudii. Verse 13. Ipapo kana waiona newewo uchasonganiswa na vanhu vako sezvakasonganiswa mukuru wako Aroni. Nyika yamadzibaba ako kana waiona uchafa sana Aroni. Haupindi. Saka mavinga inaini pana singapindi. Achini tichanda ndaida ndisiyana ine mini. Ndikanyuzokerere pasi apa ndipinde. Saka chamondinezera chichongoti humility is needed. Double in the church of God. Mumazuva atiri. As an elder, do you have humility? Yokutenda kumbozvidzisa pasi kana kuti office yomuelder akakupa stubbornness to an extent yokuita devalue even the pastor of the district. What type of humility do you have? Saka Moses pana waigona kuti Mwari, this is not fair. Moses wati makanditambudza kubva nditangani kana ndirinda murondedzera ndisingakangamwi kubva nditanga mudakamwa mazuva mashoma pana mai angu kai musangana handizvizivi mazuva mashoma ndobadaniswa mubhasikiti ndikagara ndine shamwari dzamatacha ndiri mugwizi usiku kwose musazoda ndizvizivi zvenu nokuti miri yemawatambira luku yati mama ngodizvara mune kamwe kama maisa pandirini ndakakumbirai kuva munhu wenyini mapedza zvoda kundiindisa kwaFaro ndikati ndabhadha kwazvo nguva duku buda navana vaIsraeri ndikurinje hamudi kuona murugare bhangu pendoti ndichigarika matosvika muri munhu wakaita sekeni ike zvinotodongorera Kenani moya mondibvuzada ndindi ndichawirira nemi Moses zvose izvo zvaigona kuzviita iwai kuti Mwari unoti kudii. Verse 14. Nokuti makaramba shoko rangu murenje rezini panguva yokurwa kweungano makarega kunditsaura pamberi pavo pamvura ndiyo mvura yeMeribha. Nemakai zvakaitika pamvura yeMeribha Moses muKenani hauchadini, hauchapindi. Kana ndaiva ndaiti ndaipa manotsi angu mutarire zvakanaka moziva here kuti vanhu vamuri kuda kuti vapinde muchirega ini yavo musi yamakamoda kupedza vose vakanamata chidhori indansipo saka mhosva yange kungoti vamwe mvura ndoyandatopara murekisa kuna muKenani
Handisi kuti muri kutonga muchiti kudii. Saka awa madzenga ndakarevererai ndomo pizza. Asi ini matandisiyira cho chitokotoke ichocho. But Moses has humility. Mapawisara vana vaMwari. Svikai kudii. Verse 15. Zvino Mozisi akataura naJehovha akati. Chiwai statement yamuchinda uyu. Eridha makateerera. Kana muri eridha kuchechi kwenyu teererai apa. Torai manotsi pano murume uyu. Pane vanhu vanosenga kudengezera bhasikiti roueridha. Kana mukatoronga efodi ikaitwa ivo vanga vakamboshanya. Mukakangamwa kuisa notisi pagrupu. Munozvionera moto ikamiswa iri pakati. Misai Moses pana paIsraeri kufana kucross over to Canaan. Wabunzwa kunzi tarira kwavanoinda sawindi. Ini ndaiti uchabudisa mashoko okuyinuta. Unati kudii Moses. Verse 15. Zvino Mozisi akataura naJehovha akati. Jehovha Mwari wemweya yavanhu vose ngaagadze murume paungano iyi. Mapawere vana vaMwari. Muri kunyatsa kuwa Moses. Wanza uchapindi. Ende chakukonesa irizeni ipi. Vanhu vakakonzera paMeribha kuti mvura ibude nomutovo usina kutarisirwa naMwari. Mhosva yaitwa futi yavani. Ivava vari kunzi ndo vanopinda. But Moses kangamwiro. Amapoisara vana vaMwari. Haasi kuwana enga yokuti ungoona vanhu ivavo vakaenda. Inangara mongana ndanga konaka Mwari. Ndanga kuti mundiri nani pindi. Ini ndo nyanga kutadzira ichi. Muri boise. Makambobona ire munhu achideketera afigo. Kuti Mwari handisi ndakamutadzirei. Amapawa. Saka Moses unati. Handirambi kuvata. Asi hondo yangu Mwari. Tsvagai mumwe murume. Apatange upaverenge zvakanaka. Verse 16. Verse 16. Jehovha Mwari wemweya yavanhu vose ngaagadze murume paungano iyi. Yes. Verse 17. Uchabuda pamberi pavo nokupinda pamberi pavo. Ungavabudisa nokuvapinza kuti ungano yaJehovha irege kuvasa makwai asina mufudzi. Irege kuvasa makwai asina mufudzi. Imi yautambika kuvunzai kuti kana imi mukabva paleadership chechi inoni munoti yatofa. Kana tatobva inikai inova vanhu vacho zveguma vabvisi notatarira vari pasystematic giving pasystematic hapana ndini and uripo kwete nemhaka yekuti uri kwaye nemhaka yekuti kana kuenda kumaelections unombarira bhuku ende unomeka shuwa kuti pabhuku hauna chikwereti kuti urambe uchidzokera hausi kudzosera kuna Mwari uri kutenga ofisi chechi yaMwari yaitwa ovatuku namaagents of darkness. Simukai vana vaMwari ngatindei kana Satani ovimbika pabhuku ini newe ngativimbike tiri vakatendeka pamberi paMwari tipinde muofisi yaMwari basa raMwari rifambe. Rega Satani achitora ofisi uripo wakati munhu nokukona kungodzosera chiguru. Satani wakutoshandisa munyati wokuti iye nomukadzi wake systematic, mwana wake systematic, mukwasha wake systematic, kundodai bhodhi rose mabako pinda vashoma vanokosora nhema. Iwe uri pano uchikona kuvimbika kuti uve out of the church of God patime inotsvakwa mabati iwewe pakati pavo ugarire basa raMwari ridzokere murodi. Saka Moses pachinhambo chokudaite chindini unoti tsvagai murume. Amapauzisai. Amen. Tsvagai chinyi Mwari. Unoti ina ndingatsvaki asi imi ndini
Azvino kuti Moses wanga asingavoni murume waikwana. Asi unosiyira nyaya yama-elections kuna Mwari. Amapawisare vana vaMwari. Amen. Vanhu vanogara vatogadzira inonzi chii yokutanga iya. Ofisi yokutanga iya ino. Toenda kunominating. Special committee. Special committee. Yes. Special committee yacho inotongoshagwa yakachestira zvokuti mukazoona nominating committee mava kutoziva first elder nalast, mava kutoziva church treasurer, makatarira nominating committee. But Moses pano unoti kana iri nyaya yekufudzwa kwevana vaMwari, it is the duty of God to choose their leader. Ini zvondofa Mwari takai mutungamiriri, ndo chinhu choga chakachemwa chemwa naMozisi. Hana kuramba kufa. Unoti kufa ndofa. Ene ndototenda because matauri. Asi une church yaMwari at heart. Even asisipo. Saka unoti chitsvagai murume Mwari unotungamirira sangano iri. Uchapinda pamberi penyu nokubuda. Unopa Mwari mukana wokutora chero wavanonga muchechi. Ndo varume vaibonderana navo murenjana. Ndo vanhu vakanga vari stubborn leadership yake. But unoti among them you still can get one. Atungamirire Israel. Nemhaka yekuti wanga asina grudge at heart with anybody but Israel. Sky kudi. Verse 18. Verse 18. Ipapo Jehovha akati kuna Moses, tora Joshua mwanakomana wa Nuni, murume unomweya mukati make, uise ruoko rwako pamusoro pake. Chimbomira ipapo. Mwari unoita sokuti unodena dzimwe nguva. Kwaitorani Joshua mwanakomana wani wa Nuni. Who is this Joshua? Joshua muri kumuona here kuti vachibva uku kuEgypt hachina chikomana chikutambira kure, ndo chikomana chaiti kana Mozisi akwira mugomo chasara chiri pasi pegomo 40 days and 40 nights hachidzokeri, waiting for the man of God. He has a heart for Moses. He was worried about Moses. Wakadzidza pamakumbo aMoses. Leadership yose yaMoses was in the mind of Joshua. Joshua loved Moses with all his passion. We have been elders for 13 years in the same church. We don't have a Joshua that can take our place. Kana shareva kuti tabva hati gurumi vamwe tinozviguruma isitoka. Kana iri conference vanozviguruma voga. Kana iri union vanozviguruma voga. Panoramba pachitenderekwa, hapana unotenderwa kuti ave machuwa. Moses wakaguruma Joshua. Muripi kwa vanakomana vangu? Where are you, my sons? The church needs leadership, and you are one of the leaders. Gara pamakumba aMozisi. Kana pasina Moses pana matsenga. Gara pamakumba aMwari. Ila bhuku. Gara pamakumba aJesu. Akugurume as an elder. Ivo varipo. Eli mupristi wakaguruma chimwe chikomana 83 years. Kana pane muprofita waMwari wakanga akaperera, wakanga achityisa pazviito zvake, was Samuel wakaitwa groomed naEli the priest. Amen. Elders, how many elders have you groomed? Basa kuti mayouth atini mayouth kuma elders pere tsaura kati imi muna magirlfriends manga hatitongi nepere
Tombolekeresi. Kwa mukadzi wako zvari mudoko kwauri unokutonga wani. Saka unta utongwe nebukeresi. Kontroliwa nebukere upenyu hwako hwose. Mudhara une masha. Nedumbu. Kuofisi uchitova chef. But wakarashigwa mai vakakubereka. Nomwana mudoko kwauri. Chembere yakafa. Ichingodemba seisina kubereka. Kana zvavuya pachechi yaMwari wogondera chechi. Idumbu iri. Church police ino. Kumene ngatotaura nyaya church police musuduruka vasingazivi church police. Vanike havazivi. Saka vanhu vakuti church police yakauma. Yakauma yati kudi azivi. Inongotaurwa naye chete pano yada kupisa. Ndava ndeyekuti tinotevera church police. Avo pastor Mpova ndo vakuru vechurch police. Kana pane vanodzvanyirirwa nechurch police kuchechi kwavo vonai mudhara. Akuudzei kuti church police inoshanda sei. Tungamirirwa namabvenga achivanda muchurch police. Saka Moses unoti imi tsvakai. Konzi kwai ndotsvaga Joshua mwanakomana waNuni uzere nomweya. Tarira vuno mwanangu, Joshua wanga wamazere enyiwa asi wanga azere kuti tuba Bible riri nebasa wanga azere nomweya pamazere enyawa mwanangu kuzara nomweya. Zikai kudi verse 19 umuise pamberi paEreazari muprista. Zikai ende basa iroro rotopuwa Moses. Ndo zvakanyanya kundigwadza izvi. Moses ndotooneswa nhamo. Zvikaitora Joshua. Kana ndandakafamba ndiri ndaiti iye agona kufamba kangoinda zvokunaeresa mapawe ungati wandibhowa kuti handipindi wandipa basa futi rokuti ndigadze futi uya munhu uya. Zvikai kudi umuise pamberi paEreazari muprista napamberi peungano yose nepamberi paIsraeri yose. Moziva here kuti pane vatungamiriri vemadepartments vanoona sokuti gore ravanobviswa padepartment vanofamba chechi yose bhudhi vachitsvaka kuti vavengi vavo ndiani vavabvisa. Havatendi kuti mweya wareva. Vanopedza chechi yose vachitsvaka namaspai kuti vazive kuti ndiani wamufa, kuti ndini ndibviswe. Regai ndikuudzei vadikani, it's high time that God himself abvise madzenga ose muofisi, asiye vanoda kuti basa raMwari rifambe, basa raMwari risunungugwe, vezvidinge vasuduruswe, basa remafree spirits anoshandisa, that says the Lord. Basa raMwari rifambe mberi nokuti tiri pamazuva akaipa. Svikai umutore uinde naye udi umuise pamberi paEreazari muprista napamberi peungano yose. Ndaundomumisa inyaya varikutaura vari tu. Ungano haitozivi kuti Moses dzabviswa paofisi. Mapawere vana vaMwari haisi kutoziva kuti Moses dzabva paofisi. Zvika indaiti tsvakawo respectiwo. Ndaiti but Mwari kaizva makunditi saka kwatova kutodhizana kawo. Because maifana kungoti kainiwo somunhu womunorespektawo ndakakushandirai ndofunga handingakukakavadzii, but zvokuinda ukoko ini chirega ndakupisga ndingondofa because unoda ndite zvazvichaitika ndiinde paungano yaIsraeri vachindivona vose kuti handisisiri paofisi, ndatoregwa nomujunior ndiye wopinda paofisi yangu, ini ndongofamba. Iwai zvikai uinde naye ugoita sei, ugomurayirira pamberi pavo. Zvikanzi rayira Joshua
pamberi peungano yekwaIsraeri. Sikayogoita sei? Verse 20. Uise pamusoro pake zvoukuru hwako kuti ungano yose vana vaIsraeri imuteerere. Pana paBhaibheri riri kuti isa pamusoro pake your authority. Mapawe. Amen. Isa pamusoro pani authority yani. Sasa zokutamba iwe. Moses authority yakainda masikati machena. Kutora Joshua ndokuisa ruoko akati I now declare that Joshua mwanakomana wa Nuni shall overtake the office from today until the Israelites has crossed over to the other land by the power invested in me by the Almighty God and the presence holiness Yamari. I now transfer the solemnity from thee upon Joshua. Transfer man wose vakatarira. Murume ndosaka achinza kuna munhu munyoro unodarika uyu. Mamwe mabhuku kana vanhu vabuda mudepartment munotenda kutotsvaka matsva kana kumatevera kumba namari city munomashayiwa uno misplace everything kukuunganidzira kuti ndikupeyo upinde muofisi yawandidhingura havatendi kuti mwari ndo vanogadza asi muzavanenge vagadzira vaseta penalty yavo kunominating committee vanoti chasolvwa naMwari kurege kuva neunozotaura vangani vanotenderana nezvabuda munominating committee pane here vane zvokutaura vapota kuseri kopota kuseri gondodi mwini kuseri kuya kungopota kuseri kuya kana ndamboziva kuendako haibudi nyange ukaenda uneinobatika nokuti tsoro yakarongwa. You will never distract it. Unongoenda wakwidibika pane pachitona varume vane vachikwidibireko nokuti muna evidence makavavonaiko hatikuda kutaura zvo makavavonaiko tumbi vatokupedza chidzokerai kuva toenderera mberi. Pane vamwe here vanopikisa kana vane zvokutaura vapotese akuindiwi kuyoswa imbo itako kana tazamiseri kuyaine vatsoka kita sedemokrasi isipo nokuti patogadzikwa chinhu chisingafaniri kudistractwa no matter how tangible your view is. Vanokukomberana seru kusvika vachanda rezvamutauro ndakanganisa iwe usingachahwisi kudonga uri right here unoenda uchifunga kuti but indaenda sei kunopengere chakagadzikwa but pana paMoses unonzi transfer your authority upon Joshua. Sikaudi verse ya 21 iye unofanira kumira pamberi pemuprista Eliazari ngamire pamberi pomuprista iye amubvunzire pamberi paJehovha nokutonga kweUrimu amubvunzira pamberi paMwari nokurayira kwake vanofanira kubuda nekurayira kwaJoshua vanofanira kubuda vapinde muKenani nokurayira kwake vanofanira kupinda nekurayira kwake vanofanira kupinda iye pamwe chete navana vaIsraeri vose pamwe chete navana vaIsraeri ungano yose. Yes. Verse 22 Moses akaita sezvaakarayirwa naJehovha nokuita akatora Joshua akamuisa pamberi pomuprista Eliazari. Ndaisawo kuti guyo guya gwetoimba zepa
Gomo rore pisgatobo ndaishawo kuti why kuchinzi tichaimba guyogwa Moses negbayana. This man was best but intose Mwari tipevo ndodzera dzomuchinda. My leaders of the church kumbirai ndodzera dzomurume uyu. Unonzita zvose unondoita zvose zvakarayigwa nani zvakataurwa naJehovha. Hana kuita mistake. Wakaita nomwoyo wake wose. Mapawisere vana vaMwari zvikai kudai tipedzise. Verse 22. Moses akaita sezvaakarayirwa naJehovha. Akatora Joshua akamuisa pamberi pomuprista Eliazari napamberi peungano yose. Akaisa maoko ake pamusoro pake akamurayirira sezvakataurwa Jehovha nomuromo waMozisi. Mapawere vana vaMwari wakaisa maoko ose kudai. Ini my imagination inoti ndofunga Moses wakawa power ichibuda kubva kushoka ichiita zvokuti utsvene bwaMwari buchimusiya amuri paIsraeri akahuwa kuti kwatova panapo huri kutransferiwa upon Joshua akatiwira zvakadero dai vaenda aitisiya Abijana torai one side irivo mbosiyavo ndinaro bichana Mwari. Moses wakaterera zvichibuda kusvika zvandobata vhudzi kusvika zvava mumavoko kusvika zvava pachanza akaramba akaisa mavoko pana Joshua and the power of Moses was transferred directly to Joshua and he became a useless man ready for death. Tenzitino Kumbira motsa kuti tese tinozo mira munzvimbo dzedu nekusatya. This man called Moses is something else. Apedza kutransfer power. Chero dea kana kundobata svimbo mavoko ake yanga isingachashandi wanga asisina the power to lead Israel to Canaan. Wasarava a useless man but a treasure in the eyes of God. Ukaenda pana Deuteronomy chapter 34 atichaiverenga Moses unobva paungano yekwaIsrael. He is now heading for Pisgah. And that was Moses' Pisgah experience. Unotapedza kutransfer power. Unotenda kuti ndava kuinda kugomo kundofa. He merged himself to his death. Ari one akakwira gomo achinda pamusoro achiziva kuti zvapera. Waiziva kuti ndava kundofa. Mumwoyo make Moses maiva nei. Ndosaka Bhaibheri chiti murume uyu hakuna munhu une humility semurume uyu. Wanga asina mai vake kuti vacheme naye pakufa kwake. He had no brother to watch him dying. He had no sister to watch him dying. He had no elders to watch him dying. He marched to his destiny, to his deathbed alone. Asana kurasha Mwari. Mwari ngavatibetsere kana zvine zvareva rufu ngatinofa takafara. Moses unosvika mugomo rePisgah undotaridzwa paakanzi gara naMwari ndopaunofa. Moses unobvuma kugara. Amapawisisai uri kutoziva kuti ndava kutorova pasi. Unobvuma kugara as humble
as a dove akagara pamusoro perufu gwake. Ndinoona kufunga kwangu Mwari vanomuti vata uzvipete. Hapana mai pano vachatambura newe, hapana munhu uchatambura nokupeta. Vata pasi Moses, you are going to die today. And he is seated paposition yorufu. Ini ndinofunga pakufunga kwangu. Ndinomona achidzosera mavoko pazvidya. Ndinomona achitasamura musoro wake akatarira kumabvazuva achiziva kuti nerimwe zuva tichatsemura gore pamwe chete naKristu. Unotsinzina Moses. Mwari vanotendera mweya weupenyu kuti ubude. Israel ndobva yabudzwa. Moses is no more. Vakachema pamusoro pake, but he died a peaceful death without even anger. Pane vanhu vakatsamwira Mwari, vane hondo dzoupenyu dzavakasongana nadzo, vakatsamwira Mwari. Vamwe vanotsikirirwa pamubhedha vachisungwa vachifurasha. Moses mukana uyo haana kuwana chere kumwe kupfurasha kuona vanhu. Moses wakazviita ari one after serving God for so many years. He died a painful death alone. Pana chinhu chinogwadza sokufa uri one. Imagine achikwira mugomoso akadai mudhara achikwira kofa mwana achiziva kuti it is finished, achikwira achinda, but pakukwira kwake nokutambudzika haana kurasha Mwari. Chii chingatipanadzanisa norudo rwaMwari? Kushayiwa here, mungava mufumi here mukati mamanheru anhasi. Ndinoda koendoda kuchaenda kana kutombojairika. I need the elders who says Mwari tipe humility in Moses for the church of God to move in the direction that you need it to go. Tipe humility. Vakadero vasumuke kunomberi. Tenzitino kumbira mutsa kuti tose tinosomira monzvimbo dzedu nekusatya. Those elders vari kuti Mwari tibetsere kusangano rekwangu kwandiri. I need to be like Moses. Ndoda kutenda the outcome. Ndoda kuti like Joshua ndive trusted to lead the church of God. Panguva ino my elders vamira pamberi paMwari. Ndinokumbira avo mufundisi namaichuma mukwedere buno. Mwari wedu ndi Mwari vane nyasha. The humility of Moses ikashayikwa pa leadership ya Mwari. Sangano ra Mwari harina kwaringaenda. Pray for the conference of Central Zimbabwe Conference. Pray for our unions. Kana Mwari vakasati leader, who shall be there for the church of God? Mwari ngavatibetsere. Ndokumbira vamwe varume vandisingatenderi kuti vasare vagere. We have the deacons of the church vanoti Mwari ndibatsirei. As a deacon, I want to serve in your house. Ndakatendeka nokuperera. Vakadero vabuye kunomberi. Israeli mufundisi yakadzikinugwa. Haina kudzikinugwa nokuda kwezviito zvayo. Yakadzikinugwa nezviito zvomutungamiriri. Where are the deacons of our church? Vanoti Mwari ndibetserei. Ndipei that humility.
ndigone kumira panzvimbo nokusatya. Ndokumbira vamaleaders vose echechi, utungamiri bwose bwesanga, pamwe chete nana mai vose, une department ari kulida, ati mari nimetserei, madikonesa ari pakati pedu, vanoti mari tibatsirei, taiva vanhu vamashoko maviri, asi nhasi ndava weshoko rimwe chete. Kana the leadership ikavapiwa, chero Mwari vakatsamira congregation, pane dzikinuro inoitigwa kucongregation kuburikidza netype of leadership. Maichuma muchanamatira sangano raMwari, namatirai maleaders mamwe ose besides the elders. Udzai Mwari pamusoro pehondo yatakatarirana nayo, nokuti tinoda vatungamiri vazere nomweya pamazuva akaipa zvakadai. Pastor Mbofu, isai maelders mumavoko aMwari, isai madhikoni mumavoko aMwari, our conference ngaiswe mumavoko aMwari, our union ngaiswe mumavoko aMwari, up to GC. Kana leadership yatendeka pamberi paMwari, the church shall be safe. Baba wedu vari kumusoro kudenga, namuponesi wedu Jesu nomweya mutsvene, hatikati kudana zita renyu nokuti rinoponesa. Toda kutendai panguva dzino dzamanheru nenguva yamatora muchitaura nesu takateerera. Tinohwa Mwari kuti munotidena hana dzedu, munorova chaipo shoko renyu richisvika mukati mehana, ichihwisisa nokurinzwa nokurigamuchira. Toda kukumbira muMwari chimiro ichi chavatungamiri vakatitangira mberi kwedu, tinokumbira kuti dai mungachitendera kuti chipinde matiri. Toda vatungamiri vasumuka vakauya mberi, tinoshuvira kuti mweya wamakanga makaisa muna Mozisi dai ungagonawo kupinda mukati mavatungamiri vasimuka. Kune vatungamiri vemadhipatimende akasiyana vasumuka vakauya mberi Mwari. Izviro kwazvo hondo dzanga dziripo pakati pedu, kuti mukubviswa kwakaisa vamwe kuchiiswa vamwe havatombosapoti department iyoro kana ivo vasisipo. Chero kutaura kana kukomenta unongoti ngazviitwe naivo vakashagwa, ine handisisipo. Amen. Kumbira kuti Mwari mweya wenyu mutsvene ubatsire nokutungamira. Toda kutendai Mwari kune vanhu vane zvipo vanoti kana kwashagwa vamwe ivo vonyarara. Chero washagwa akati ndibatsiremo maizviita sei, unoti handichina nguva iyoyo ndimwi makashagwa. Isai mweya wakadaro Mwari. Tinoshuvira kuti kutungamiri kuripo kuve nevamwe vanogona kutungamira chero vamwe vafa. Amen. Toda kutendai ponesi, bvisai chindini matiri nokuzvida nekuzvikudza matiri, dai zvingabviswa Mwari. Maite enyu nokutaura nesu nezvire yakakwirira zvakadai, tibatsirevo tigova vanoponeseka. Uyu ndo munamato wedu nokutenda muzita raJesu tonamata. Amen. Amen. Chechi yose ngatisimukei. Sangano sumukani. Baba vedu vari kudenga retatu, imi Mwari musiki wezvose zviri panyika, imi munoyera, munonyarara semusipo, vamunotiona tiri pachena sokunge masikati pamberi penyu. Amen. Manheru ano tinozvidukupisa chose pamberi penyu nemhaka yokukurukura kwenyu pakati pedu. Hataifanira kunge tiri vapenyu,
chokwadi. Asi makati chingidzira nenyasha zhinji. Tauyawo pamberi penyu manherano nemhakaedzi renyu nokudaidza kwenyu. Tiri kuno kuGwedede sezvamunotiona. Ine Mwari mukuru kwazvo. Munorayira shumba kuti dzigare mumatondo dzichiteerera. Mvura yogungwa inokuhwai kana mareva. Ndianiko uchakufananidzai nechinhu chakasikwa akasara asina mhosva? Ishe wedu manheru ano hatina simba, hatikodzeri nyangwe kunamata, asi Mwari wenyasha tigamuchirei nemhaka yomuchinjikwa. Amen. Neropa raJesu akauya pakati pedu, akatora muviri wedu neropa redu. Ndiye oga anotipa kodzero manheru ano yekuhwereketa nedu mukuru. Tihweiwo kufambire nyika dzokwedu, mururamise patakagombanisa. Baba vedu, hatina kuita zvakanaka panyaya youtungamiri. Hatina kubata zvakanaka shirikadzi nenherera mukati mesangano. Amen. Vakapfigwa navarume vane misodzi pamatama. Negari yedu tiregererei. Nherera dzine misodzi nemhaka yedu Ishe. Tinokumbira kuregererwa manherano. Tinobvuma kutera hwedu. Makereke haazivi kwaanobva nekwaari kuinda. Zvoita sokuti vaifanira kutungamira vakafa isi tiri vaperi. Tiregererei Mwari mutare zhira pamberi pedu, tifambe mairi tisingaputi. Tinonamata manherano tichibvuma zvivi zvamakereke ose, maelders ari pano, muterawo utungamiriri kubva kusangano guru kusvika kusangano doko, mukati memuda uno nemukonferensi yose. Ishe tenzi regererai, musauraya asi regererai. Hatina mati kufa kwamaelders nekuti imi mukatsamwa rufu kunogona kuwira vanhu. Vatinonamata kuti regererai kuti peimwe nguva tigone kukubatirai imi mugofara. Manherano Ishe, tinorangarira kunyangwe namamwe matunhu asiri Gwedede. Ikoko kune utungamiriri hwamadistrict navafundisi. Tinokumbirawo Ishe wedu, svikai naikoko mudzidzise leadership yakafanira. Kuti kurege kuva navanhu vanotungamira vamwe kumatondo nekupatisa vamwe mukutya nekuremekedza nokunamata Mwari. Chitibetserai taungana manherano tichingova mucherechedzo wavazhinji vasipo pano. Inzveiwo murape sangano. Mazuva ano edu Ishe ava mazuva asina kujairika. Zviroko nominating committee yaita 3 weeks ichinamata. Vhiki rokushara risati rasvika. Imwe Ishe maipiwa nguva yekuzvisharira. Munhu wese waifara kuti zvaitwa naMwari. Asi nhasi muvengi wakafuridza dzimwe nhepo dzatisingazivi. Dzangova hondo mukati mamasangano. Mbotipaiwo rugare Mwari nhaka. Zvimboitwa nomwe mutowo Mwari nenzira yakaperera. Ishe wedu atikanga munyangwe nehofisi yeCentral Zimbabwe Conference. Tinonamata kuti svikai neikoko. Kana zviripo zvakagombama ruramisai. Nekuti vanhu vari paofisi dzaMwari. Ishe wokudenga murukai. Muzviitire imwe basa muchishandisa vanhu.
mukabva imwipo paya tichahwa zvimwe zvatisina zera nazvo. Vaimi mukagara muripo nevanga vachida kuresva munovatsiura. Saka tichikukokai Ishe wedu, tungamirirai conference iyoyi muchishandisa varipo neexecutive committee yavo, pindai madii vanoshama miromo kutaura nekurongwa zvirongwa, vasataura sokuda kwavo asi muvapeni manzo kutaura. Tinobva paconference iyoyo toenda kuunion kwedu kwatinoshanda. Hatizi vatsvene, tinopiwa utsvene nemwe. Tinoshuva denga Ishe wedu, zviripo zvatinoresva zvizhinji. Touyai mutidetsere, mutidzidzise kuti rinomboitwa sei. Kana zvakufadza Ishe wedu, fambai munosvika nekuti vision yedu SID. Kuna vanhu vanofema, hakuna mirozi ikoko. Svikaineko mururamise, muregerere zvivi, kuitira kuti Ishe wedu zvirege kuva zviita vanhu, asi ave mabasa aMwari unoyera anoitwako. Hatikangamwi ofisi yebasa mukati meplanet Earth, General Conference office huru pakurongedzwa kwebasa raMwari panyika ino. Tinovarangarira vatungamiriri vana Pastor Ted Wilson netimu dzavo, vanhu vanofema. Svikaineko baba vedu, mutonge murimwi nekuti zvinhu ndezvenyu. Amen. Basa nderenyu. Kana makazviita kuna Moses, ndeipiko muofisi inoyera muhierarchy yose, ndepapi pamunoremegwa napo. Ashua. Pindai pese muite sezvamunoda. Ishe tatenda matinzwa, tinodavira matinzwa. Varanda venyu vakafugama pana uri mucherechedzo woutungamiriri pasi pese. Amen. Kuti imbotishanyirai, imbotifambirai. Visai politics mukati mechechi. Amen. Visai tribalism mukati mechechi. Amen. Visai zvipoka-poka zvokuzivana zvisina maturo. Mumbotipa kukunamatai nenzira yakakwana. Ishe tingaita setotaurisi, imi munoziva zvatinoda nezvatinoshayiwa. Tipei izvozvo mbirikiwe kwamuri, nekuti ndimi Mwari, isu tiri zvisikwa, mabasa amaoko enyu. Rangariraiwo Gweruno, muirangarire zvizhinji nemhaka yeshoko. Kusava naelda anodzokera kumba kunominamisa pandima tsvene dzaMwari. Inovanamatira vakazodzewa ava kuti vahwisise kuti zvinomborerei. Amen. Zvinoreva kufuratira ruvazhe vachinobata geja vasingafuratiri shure, vachiruramisa pandima dzaMwari nekusingaperi. Vazhinji vakazodzerwa kuelda, asi hatizivi kuti vangani vamunofadzwa navo. Tinonamata kana iri Gweruno, mbochinjai mamiriro ezviri. Tinokutendai munotinzwa Baba. Tanamata tichipota muzita risingakonewi, zita rinosumudza nyangwe mapofu, raJesu muponesi wedu unogara nokusingaperi. Amen.